kutya pakupona kuri kutya nokuti vakanga vari vavengi vaMwari. Asi isu vanoziva kunaka kwaMwari, isu vanokukama naMwari hatityi. Panguva idzodzo ndo patinosimuka semhani torumbidza Mwari, tovasimudza hondo dzevavengi vedu dzotiza nokuti Jehovha mukuru. Haleluya! Zvinoda chete kusimudzwa kwaMwari. Kana kusimuka kwaMwari kwavepo, zvakaoma zvinonetsa zvingada kuremera upenyu hwedu zvinotiza nokuti Jehovha vasimuka. Shoko rinonakidza rati haakusiyai chete panzira musati masvika, rati anokuperekedzai kusvika parufu. Unoziva ukama hwatinahwo pauno upenyu hwedu hwechivanhu? Tino ukama hunotisvita kumatura hwogumira ikoko, humwe hwotisvita pakungonoroya zvogumira ikoko, humwe hwotisvita panzira dzakasiyana siyana kana panjodzi dzakasiyana siyana hwogumira ikoko. Asi bwaMwari wedu hunotisvita parufu achimuka pamwe chete nesu. Haleluya! Munhu anoshamisa Mwari wakanaka kudaro. Ndobva ndafunga zvinonza kuitwa nemashari kana kuti vaya vanosvikirwa. Kana munhu avapa urwere hwokufa hunozivikanwa nemweya kuti munhu wava kuenda zvachose, unova homwe yangu yabvaruka kana kuti homwe iyi yabvaruka, saka ndava kuda imwe. Ati Mwari enda havadaro, vanoenda newe, muviri wodzokera kwawakabva, mweya wako wachengetwa. Nguva dzokuzotonga kwaMwari dzasvika, mweya wako anosimudzwa kubva kuvafi achienda muchigaro chaMwari. Haleluya! Mangwanani anotoda kusvika patinorumbidza Mwari nomutoo wakatsaukana, nomutoo wakanaka, nomutoo unopa kuti Mwari vamasimba ose vafambe fambe mukati meupenyu hwedu napakati pedu.